Maswera sei vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, can you please post my own story? Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine vana vangu vatatu ndakaroora. I regularly listen to your channel. So ndine imwe shamwari yangu, my best friend who became my best friend apo patainge tichiri kuSouth Africa. Ndiye akazoita kuti ndige ndichizosvika pakuromba zvekuti ndinoti kana ndikagara pasi ndikatarisa kumashure kwandakabva, I regret ever being his friend, nekuti ndakazoita zveurombwa even though ndainge ndakapika kubva ndichiriwo mwana mudiki kuti handimbofi ndakaita izvi zveurombwa. So zvakaitika mukomanashi makore acho iwawo, upenyu ndipo paya pawakatanga kuoma muZimbabwe zvichinzi kuSouth Africa hakuendeki. Zvino ini mukoma ndo pandakabva ndachizoendawo kuSouth Africa nefriend yangu. Mushure mekunge tatanga kuwirirana taingofambawo mumavillage eko kuSouth Africa zvekare nemalocations tichiitawo zvekuvaka. Saka iye ndiye akatondidzidzisa basa iri rekuvaka uye zvekare nekuforoma zvitina zviya zvavanoforoma kuSouth Africa zvemacement blocks. So pandakasvikawo muSouth Africa basa randainge ndichiita rainge riri rechigadhi. Mari yandainge ndichipiwa yainge iri shomasa chaizvo. Zvino akazondibvunza kuti ko unowana mari? Kwava kumuudza paya akabva anditi nhaiwe nekamari kose aka kashoma kaunowana uchiti zvekare une mhuri yakatarisira kubva kwauri, apa une vana vari kuenda kuchikoro, uchazvifambisa sei? Muno munyika yatiri, nyika yeSouth Africa iyo yavanoti land of opportunity, unofanira kungogara wakavhura maziso ako nekuteya nzeve dzako kuti kana ukangonzwa panenge panzi panyuka mukana newewe obva wamhanya uchiendako ikoko, asi hakuna anouya achizokudaidza. Unotofanira kutoti unge uchitoziva kutoti ndiwe pache zvako unofanira kutoti unge uchitozviitira plan yekuupgradeawo upenyu hwako. Akati kusvika rinhiko uchishanda samahobho, basa risitomborinaka namari. Ende zvechokwadi ndakati ndakazvitarisa ndakaona kuti munyika yacho yevatorwa mandainge ndichiraramira ndiri, ndainge ndichingoraramawo chiupenyu chehwako mukwaku. Zvinhu zvainge zvakasunga kuita kuruma danda chaiko. Ndainge ndisingakwanisi kana kuzvitengera hembe, kamari kose kandaipiwa ndaibva ndatongotumidzira kuvana. Mudzimai wangu ndiye wandaitumidzira. Upenyu hwainge hwakandiomera. Ndikabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichidzidzira basa iro raainge achiti anokwanisa kundidzidzisa, basa iroro rekuforoma zvitina uye zvekare nekuvaka. Zvino at that time ndakati ndichazozvigona here zvekufamba from one location to another, because makore acho iwawo waiti kana uri muforena muSouth Africa mainge musingagariki. Ivo vanhu vemo muSouth Africa ndo vaitodana mapurisa because vainge vasati vanyanyisa kujairira kungoona maforeigners. Saka ndiwo makore awo vanhu pavakatanga kupiwawo maasylum permit awo atainge tava kushandisa at that time, uye zvekare nemapassport ainge achiri kunetsa makore acho iwawo. Waitoti kana ukaenda kumusha paunozodzoka waitoita zveubhodha jamba. Asi ndakazobvuma hangu kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichidzidzira basa iroro rekuvaka nekuforoma zvitina. Zvechokwadi mukoma ndakatoona kutoti kamari kacho kainge kari senani, asi akabva ati kwandiri, kana ukasiya basa unofanira kuti unge uchiziva kuti matambiriro acho aunenge wava kuita nemawaniro aunenge uchiita mari akatosiyana nemunhu anomukira achienda pakambani yemurungu, nekuti pakambani pemurungu unotoziva kuti no matter what mwedzi uchipera mari yako unoiwana. Asi kana woshandirawo inini ndinotoshandawo kuburikidza nekuona kuti ndawanawo here zvemapeace job. Kana kuri kunzi tikashayawo mapeace job, aiwa tinenge tichingoti Mwari ndiwo vachatitungamirira. Ndakabva ndachizongoramwa basa even though I was regretting kuti zvino kana murume uyu akasazondibhadhara kupera kwawo mwedzi ndichazvifambisa sei. Mukoma takatanga kuita mapeace job aya
ndichingoshanda ndisingazivi kuti ramangwana rangu richazova rakamira sei. Apa ndaingoramba ndichingofunga vana vangu ndichizvibvunza kuti zvino vana vangu vandainge ndakasiya kuZimbabwe kana kuri kunzi zvinhu izvi zvatainge tichiita kana zvikaramba zvino ndaizoita sei. Mukoma iniwo kumusha ndainge ndakasiya vana vangu vatatu, 2 girls and a boy, and ndakati ndichishanda mukoma murume uyu akandidzidzisa kwazvo. Ndainge ndava kutoitawo mari. Ndaiti after 3 to 4 months ndaibva ndatodzokerawo kuZimbabwe. Mhuri yangu yaiti kana yandiona yaifara chaizvo, mudzimai nevana. I was even able to buy, ndakazototengawo mombe, uye zvekare ndikazviudza kuti mombe idzi dzandatenga kana kuri kunziwo ndikazoshayawo mari mwana wangu apo paanenge ava kuda kunyora O level, because ainge atova padhuze nekunyora O level yake. Ndikati ndichazoshandisa mari iyoyo mushure mekunge ndatengesa mombe, saka yainge iri investment yangu. Ndikati ndinozoshandisa mari iyoyo kuti ndige ndichizomubhadharira registration fees. Fast forward, after my daughter had wrote ma-O levels ake, ndipo pandakabva ndachizonzwa kuti ainge amitisiwa. Ndakarwadziwa kwazvo, uye zvekare munyika yavatorwa matainge tava kuraramira tiri, vanhu vekumusha ndopavakatangawo kuuya kuno kuSouth Africa nehuwandu hwavo. Zvimapeace job zviya zvataigara tichiwana zvainge zvava zvishoma, nekuti wose ainge achiuya kulocation kwatainge tichigara, munhu wose ainge achingoitawo mabasa iwawo ekuvaka. Macompetition acho ainge anyanyisa. That was when paakabva achizoti kwandiri, bhururu wangu uya, tadii tatsvaka munhu anokwanisa kutipa laki so that tinge tichizokwanisa kukasika kuwanawo mabasa ekuvaka, nekuti tingauraya mhuri nenzara. Nekuti vanhu pavakaona kuti izvi zvezvimapeace job mumaruzevha nemumalocation zvainge zvisina mari yakawanda, vanhu ndopavakabva vachizotanga kushandira mamwe makambani mahombe. Saka makambani awa mahombe zvaanoita ndezvekuti iwo anoti kana kuri kunzi akabata basa paya, then vanobva vachizotsvaka vanhu vavanopa tuma subcontract zvekuti unenge wava kushandira kambani iya hombe, ivo nekuti vanenge vasingazodi kuburitsa mari vachiemploya vanhu, vanenge vava kushandisa small companies vainge vakaita sesu. Zvino isuwo kuti tinge tichizokwanisa kuwanawo macontract iwawo, apa kana uine munyama zvinhu zvacho hazvimbofi zvakafamba kwete. Taitoona vamwe vanhu vainge vakauyawo kulocation kwatainge tichigara kuDeepsloot, munhu aingoti akati shandei totonzwa zvitonzi atobata subcontract repakati pari kuvakwa pasina kana nguva munhu atotenga motikari, munhu ava kutogara kune mamwe malocation akaita senani. So murume uyu paakazoti kwandiri, ndine ma-phone numbers awa andapiwa, ma-phone numbers iwawo imwe ng'anga iyo inogara kuDurban, saka iwewe kana uine zvivindi tinokwanisa kuenda kuDurban ikoko, ndanzi ng'anga iyi inokwanisa kuzotibatsira. Mukoma ndainge ndichitya, because murume uyu tainge tisati takambotaura naye face to face, we had never met this man. Tainge takangoita zvokungopiwa ma-phone numbers ake murume uyu, asi tainge tichinzisa ngoma iyeye wainge uchizvigona izvozvo zvacho zvekurombesa zvekupa vanhu masimba kuti unge uchizokwanisa kubudirira mubusiness rako raunenge uchiita. Takazowirirana kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichienda kuya takazozviita zvinhu izvi mainge muri muna 2016 takaendako kuDurban. Zvino takati tasvika kumba kwaSangoma uya tikabva tataurirana tikawirirana kwazvo. Saka murume uyu akabva achizoti, imimi varume imi kana kuri kunzi munoda kushandisa mishonga yangu, zivai kuti kana ukaita chaunenge waita sanhasi, mune ramangwana kune zvimwe zvekare zvinokwanisa kuzoitika zvekuti iwe unofara kuti unge uchizozvizadzikisa. Tainge tisingakwanisi kunzwisisa kuti ainge achida kuzama kuti kudii nemadimikira ose awo ainge achitiudza. Akabva achizoti kwatiri, kana kuri kunzi ndikakupai mushonga uyu welaki, zivai kuti iwo mushonga welaki pachezvawo haukwanisi kukubatsira, asi iwo zvaunoita ndezvekuti paunenge uchifamba paya semunhu, kunyange zvikanzi unoshandisa kana kuti haushandise mishonga, pane mimwe mweya inofamba, mweya inenge ichitsvaka kuita chakaipa muupenyu hwako kana kutsvaka kuita chakanaka muupenyu hwako. Saka mweya
iyo yakanaka inenge ichitsvaka kuita chakanaka muupenyu hwako ndiyo mweya inobva yazouya kwauri nekuda kwekuti unenge uchishandisa mafuta awo andinenge ndakupai, mafuta elaki. Anodzinga mhepo dzakashata dzinenge dzichida kuita chakashata muupenyu hwenyu mumabhizinesi, mobva matanga kutevererwa nemweya yakanaka. Saka munofanira kuti munge muchiziva kuti mukagara matanga kuwana macontracts sezvamuri kukumbira kubva kwandiri, mweya iyi nekufamba kwenguva inozotiwo inodawo something kubva kwamuri. Zvino ndinoona sekunge zviri nani kuti mungogara pano maita chitsidzo nayo mweya yacho iyoyo, nekuti kumhepo zvinozotongogara zviriko kana tikagara taita chitsidzo chekuti imimi muchazochekeresa vana venyu, asi noti kuchekeresa kwekuuraya, kungotaura kuti inini vana vangu vasikana nekuda kwekuti ndiri kuda kuti mhepo dzinodawo chakanaka muupenyu hwangu dzinge dzichizonditeverera, saka ripa nekuti vana vangu havafanire kuti vange vachizoroorwa kweupenyu hwavo hwose. It was a bit difficult decision because at that time mwana wangu wedangwe musikana ainge aine pamuviri. Zvino ndakabva ndati zvinoreva here kuti mwana wangu achazofa asinawo murume, zvikanzi hongu ndo zvinozotoitika. Then ndikabva ndachizongobvuma hangu ndikati zvainge zviri nani kuti tinge tichizova vapfumi asi vana vedu vasikana ivo vasingazoroorwi. Ndainge ndisinganyatsokunzwisisa kuti kumberi uku kwainge kuine dzimwe mhiko zvekare dzaifanira kuti dzinge dzichizozadzikiswa, kuti taifanira kuti tinge tichizorara nevana vedu zvekare, which was very difficult. Nanhasi uno zvinhu zvakaomarara chaizvo kurara nemwana wako musikana. It was already too late because tainge tatoita chitsidzo chacho ichocho. Takapiwa mafuta aya elaki, ndisu uyo hutu takananga kubasa. Pasina kana nguva takabva tatanga kubata macontract. Ndikati contract yakazotipa mari, icontract imwe yatakabata pane chimwe chipatara painge pachida kuitwa marenovation. Takabata contract as a subcontract tichishandisa mafuta aya elaki atainge tapiwa kuDurban fast forward. After mwana wangu zvara mwana wake ainge achiri kugara nemurume wake, zvino ndainge ndakadeketerera nemuzita rake kuti aifanira kuti ange achizoshungurudzwa nemurume zvekuti aizosvika pakusiya marriage. Ende zvechokwadi ndo zvakazoitika panguva yacho iyoyo nemudzimai. Nemari dzose dzandainge ndava kubata, mudzimai ainge ava kugara kuno kuSouth Africa. Zvino mudzimai akazoti ava kuno, ndikabva ndati ini ndava kuda kumboenda kunoona kuti kochigo chiri kushungurudza mwana wangu kuti ange achingoti pano asiya marriage adzoswa zvekare asiya futi marriage. Ndakazodzokera kumba ndikabva ndasvika vana vangu vainge vari vega. Mwoyo wangu wainge uchirwadza ndichiziva kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorara nemwana wangu. This was supposed to be done physically kwete spiritually. Ndainge ndakapiwa mimwe mishonga yandainge ndakanzi mishonga iyi unofanira kuti unge uchizoiisa mujuice iro rauchazomupa kuti ange achinwa, uchazoita kuti iye ange achizobatwa nechadzimira obva wazokwanisa kurara naye. Zvechokwadi ndakabva ndachizoita saizvozvo. Mukomanashi ndakazotengera mwana wangu juice riya ndokubva ndamupa akanwa. Zvino wakazoti hwava usiku mwana kwava kuuya kwandiri akarohwa nechadzimira mubedroom chaimo. Ndikabva ndamutora ndikamuradzika pamubhedha apo pandinorara namai vake, ndikabva ndatanga kusika naye bonde. Asi zvinhu zvakandirwadza, ndakazviita zvinhu izvi ndiri pakati pekushushikana, asi ndakazviudza kuti zvino ndingaita sei. Dambudziko razondiunzawo pano nderekuti ndine umwe mwana wangu musikana uyo gotwe rangu wandiri kufanira kuti ndige ndichizorara naye. Ende zvandakatanga kuita pamwana wangu uyu akati ati yarukei, ndikabva ndachizotanga kumuspoila zvekuti kana amai vake vainge vava kungogara vachingokomplaina, akasvika pakutanga kuita zvekuputa fodya mbanje. Ende ndikazviziva handina kana kumbomurova. In secret ndaitomukurudzira kuti mwanangu ita saizvozvo, uye zvekare nditori nevamwe vanhu avo vandaitotumidzira mari kuti vange vachipa mwana wangu iro drug racho ravanoti dombo riri kusvutwa neava vechidiki. Ende ndini ndakaita kuti mwana wangu uyu
ange achizoita drug addict, because ndinozviziva kuti nerimwe zuva ndiri kufanira kuti ndige ndichizorara naye. Saka ndinoziva kuti nekusvuta kwose kwaanoita madrugs zvinozova nyore kuti ndige ndichizorara naye. Ndakazviita zvose izvi ndichifungidzira kuti zvimwe kuda ndichazowanawo rugare muupenyu hwangu kutora kwandakaita mishonga yelucky, but now I regret. Ndava kuona kuti iye Satani pachezvake iye haana chemahara. Ndangouyawo pano mukomanashi ndichitsvakawo umwe munhu anokwanisa kundibatsira, nekuti n'anga yacho iyoyo yakatirombesa, yakati haikwanise kuti inge ichitibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndakidzaiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu pane zviri kuitika mukomanashi mumuri. Asi vekusaidi rekwana mama, sezvo ivo vari vanhu vane mari yakawanda kwazvo, vanototeererwa even nehama dzekwababa because ndo mbinga uye zvekare vane mari. Baba vangu vakazoshayika zvavo asi vainge vari murombo, but mama ivo manje vakazobatsirwa nehama dzavo kwava kutanga mabusinesses nekuda kwekuti ivo amai vainge vachiita zvavanoda. Dzimwe nguva vachimboenda kunogara kumba kwasekuru baba vavo even for 3 kana kuti 4 months vachitisiya tiri tega. Vaingoita zvokungodaidzwa nasekuru vobva vatoenda kuya vobva vatongotisiya tiina dedi. Dedi vakazosvika pakumitisa umwe maid wedu. Baba vakabva vachizoti vainge vasingakwanise kumuramba maid uya sezvo ainge aine pamuviri. Ndipo apo baba vangu pavakazongonzi vange vachizongoita barika racho, vakazotoita zvokutopiwa mvumiro nehama dzaamai. Saka amai vedu vakazoisira maid uya mushonga wemakonzo mutii. Zvinhu izvi zvikatozivikanwa nevehukama, asi hakuna kana akada kuti bufu, nekuti vose vainge vachingobatsirwa nasekuru baba nyakubereka amai vedu. Zvikatongonzi maid uyu akakomita suicide. Zvino nyaya iripo ndeyekuti amainini ava mukoma mweya wavo unotopota uchitotaura kutomuka ngozi kwatiri isusu sevanasikana, but inini hangu hazvisati zvakamboitika kuti ndinogwina ndobva ndadona. Asi even vamwe vaning'ina vangu vaiwanzokuzviita apo pavainge vachiri vana vadiki. Kutaura kudai inini ndine 33, ndine umwe muning'ina wangu uyo ane 20 years ari kutotadza kutowanikwa. Anongoti kana akangotanga kufambidzana nemukomana wanenge achifambidzana naye anobva atotanga kutobudirwa achitotaura zvekuti vekumhuri kwacho ikoko kwaanenge achida kuwanikwa zvinowanzokuitika kana aenda ikoko kana kuma-introductions obva atanga kubudirwa achitaura dzimwe nyaya dzisinganzwisisike obva vatoti uyu chimbomusiya. Mukomana chi ndo zviri kuitika zvino kuti hama dzedu dzinge dzichifambawo dzichifambira nyaya dzacho. Hakuna anoda kudzifambira nyaya idzi nekuti amai vangu ndivo vanotonga. So handiziviwo kuti pakadai zvingafambiswawo sei, nekuti iri idzinza redu iri rava kushungurudzika, because ngozi yacho painotobuda ichitotaura inototi kana kuri kunzi ikada kuenda kunoataka kudzinza rekwamama, hanzi mweya wacho unoti kana ukada kuenda ikoko uchida kuataka unobva waona kuti kunenge kuine masoja anenge ariko. Saka mamwe maprofita iwo anoti hanzi masoja awa zvikwambo, nekuti hama dzaamai padzakaona kuti ndo zvainge zvaitika kwava kuenda kwava kunorombera kuri kuda kudzivisa mweya wengozi pawainge wava kubudikira. Uye zvekare vanotoshandisa mweya waamainini mumabusinesses avo. Nhai mhuri yeZimbabwe tingabatsirikanawo sei? Iniwo mukomanashi ndiri munhu wekuti ndinongodzungaira. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungotanga kungozvimba makumbo for no reason at all. Izvi zvinongoitika chete kana ndikarota amainini ava vakatsamwa. Zvino ivo why is it vari kunetsana nesu tisina kana
chatinokwanisawo kuita, nekuti tiri vana. Kuti tinge tichifamba tiri tega hatikwanisi. Handiziviwo mukomanashi kuti ndingabatsirikanawo sei. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.